Ndichikutambirai zvekare pano padzerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. So kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Padikani ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kuhama neshamwari. Kuitira pandoramba ndichimhanya nemanews updates unova uchibatsirikana. Ndine video ravaNelson Chamisa iro ravabuda vachitaura kuti vanhu muri kufungira kuti ndakanyarara, but hanzi ndinobhilivha Bible and ndinobhilivha mashoko ari muBible. Hanzi vanhu vatiri kurwisana navo vanotemba nezvimwe zvinhu. Hanzi ini ndiri munhu anobhilivha Bible and ndinonamata, ndiri munhu anotya Mwari, handina pandakabata ropa, maoko angu haana kubata ropa, and ndinobhilivha kuti kudenga kuna Mwari, Mwari ndiwo muoni wezvese. So da kusiyai muchiona video, mapedza kuona video rake muita zvamunofika comment section, vanhu vangu vakamira kuti Nelson Chamisa ziya akaita ibo here, but pane mashoko akariplya vanhu nawo. Mashoko aya video iri kutenderera nhasi zuva ranhasi pamastreets esocial media. Kune vaya vari kuti why Nelson Chamisa asingatauriwo kana kuti akangonyarara. So da kusiyai muchiona video, mapedza kuona video taura zvamunofika comment section. Ini sahatirari ndafunga kukutizai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. And let me teach them. God is in everything. We are all creatures of God. We are created by the universal author. We are not just objects. We are products of what God has created us to be. So you can't take politics outside the realm of the author and the creator. This universe has a presiding authority, and God is at the center of everything. Mr. Mnangagwa believes in other things. He must be allowed to believe in those things. That's what democracy and diversity is all about. I've not imposed God on the people. I've said that is my source of anchor. That is my faith. That is what drives me as a leader. That is my source of strength. If you would say that that's a weakness, why would they deploy resources to fight a weak man? I'm so proud of my God. He has elevated me twice. We have results to be able to stand in this environment and to be able to defeat a mammoth institution like ZANU-PF. It's not a joke. He's not a God of parties. He's a God of destiny. He's a God of generations. You know, some of us are privileged. I've never rebelled. I've never split anything. I've never destroyed. I've never divided. My God-given task and assignment is to build. In my whole life, I've never shed blood for politics. I've never killed for politics. And I'm proud of that record. But Chabangu is not a member. I told you that I'm sick and tired of commenting about ZANU or FAZ. I'm not a member of ZANU. I'm not a member of FAZ. Because you see, Chabangu guy or Twabangu guy is not a Triple C member. He belongs elsewhere. He's being imposed on the Triple C to particularly achieve certain ends. They want us to take our eyes off the need for a proper election and focus on these stupid and useless by-elections that are created and contrived unlawfully, criminally, and unconstitutionally. A president in courts of a country who chooses to act on the basis of a crime, that makes it